mune vamunosanganawo varume vanokuisai pamuedzo zvekuti vanokuofai mari woti ngatisare tisina kuprotect? Vakawandisa, especially kuma-avenues. Muno muHarare. Kwamutare zviri nani? Zviri nani. Saka munoita sei? It all depends. Vamwe vanoriska, zvinosiyana nemunhu. Vamwe vari kuriska. Zvinongosiyana nekuti iwe uri kuda here kana kuti hausi kuita sei, hausi kuda. Kozi kuma-avenues kana ukanzi raw sex inotangira pa 400. 400 US. Then ndakatosvika ndikaita massage kune mumwe wacho. Then pandaita massage akanditi izvoni ndinoda kuti undiite inonzi finger fucking. Like uise chigunwe chako. And I think kana wakati asanzwara yangu yakatobviswa. Asi marisend? Marisend zvaizvezvi. Ndepi nzwara yakabviswa? Ndakatoibvisa newo iroro. So ndakatoribvisa ndobva ndatotanga kumuita chifinger fucking, ndopfeka condom muruoko vandangomuita. So I was surprised kuona mumwe wacho vachiuya. Vakazondiudza tasvika vakati uri kutiita massage tiri setiri so tiri kupa 60. Ngati it's okay. Mumwe wacho akabva atoya. The more yandandichiita finger fucking kune mumwe wacho. Uye akatanga zvekushinyirira pamusoro zvezve. I think isaini yavanopanana. Varitu mumwe wacho akabva atoya ubva watotanga kutoita anal sex. Ndakatarisa. Yeah. Ndakumbobvunzawo kuti pawakabata mari yakawanda iwewe after waita zvinhu izvi wakabata mari? Yeah, I think ndongoti last summit handichatauri mazita. Last summit ndakatorwa ndikaenda Rainbow Towers yekupedzisira nemunhu anozikanwa. Mari yandakapiwa ndakaenda ikoko, ndakaendeswa nemumwe munhu wegovernment. Ndikaendeswa ikoko ndikasvika ndikaona munhu uye. And then takangotandara tikaenda Borodeo tikadzoka, tikasikanirwa mafoni tikapinda paRainbow Towers. Takarara kuma 12 ndikamuka kuma around 4. Mari yandakapiwa it was 800. Hey. Yeah, makakesha. Yeah, I think ndakariita ka1 but munhu ndakaita naye nchokwanisa kutaura cause ipublic figure. 4. Oh, munhu ane mukurumbira. Munhu ane mukurumbira ndozikanwa Zimbabwe's. Artist. Yeah, ndi journalist. Alright. Ngatisataure mazita. Yeah. Haifanira kutaura mazita. But madhiri acho akadaro ariko here tisingambotauri ariko anaondoita nemari. Hey. Anoine mari as about 3,000 paana kana uri virgin. Oh. Zvekuti ndakatombosangana nayo. Like handichataura. No, ngatifambe shoma. Alright, kune netwa kusim 2. Yeah. So kusim 2 kutononyadza virginity of tikoko. Yeah. 3,000. 3,000 kana uri virgin. Pana unoziva akambopiwa 3,000. Akatopiwa yakawanda kudarika ipapo. Zvinongosiyana watorwa nani. Batwe nezvikuenda mukati wewe. Tonzi no, hatisi kuda takungoti pamakore wagara mwewo wotobatwa ndisokona kumapurisa chaiko. Kutoenda like kujeri, kumasales. Yeah, kumasales takatoenda. Right. Mhosva yenyu inenge chinzi ndechi uyezve munozvibuda sei, wakaibuda usei iwewe? It's like policy zvairungoita haibudisi mhosva unonzi iobstruction handiti. But paunoenda ivo vanongoda mari. Handikuona. Saka isusu chichemo chedu izisi sevasikana kuma-avenues. Ini ndakamirira vasikana vese kana 500 kuma-avenues. Chichemo chedu izvezvi ndechekuti izvoni polisi tachitokumbira kuti kana taipawo kamari ngaisasati harasi. Imagine uri kurohwa nemunhu watambidza $20 kana $10. Okurohwa futi nemboma pamusoro pazvo. Ndo chimbotodzo experience about using that sim too. Inini ndingati Sparks sandamboishandisa zvakaitika ndezvekuti ndakambodhuma nemumwe futi. Ndikati i-celebrity futi handikwanisa kutaura. Hey, amaceleb anokuda ndini? Handikwanisa kutaura takaenda night and then akasvika ndobva handiita sei? Ndobva handichinjira. Ndobva ati baby ngatiite anal sex. Offer price ndiri kupa 3,000. So ini kutaura chokwadi Sparks. PamuZimbabwe muno tine maceleb ari muno manitobata mari yekuti angona kuoffer 3,000 padhiriri.
Sparks vanhu vanoti kecha kumavenues maceleb ndo akawanda. Uyu ndiartist here, ndijournalist here, ndiani uyu? Uyu ndiproducer Wemusic. wemusic. Producer atone 3000. Ndiproducer. Ai, vanhu varambira Ah, varambira maproducer aya. producer. Anobata 3000 notada kumbotry. Sparks hauzivi zvinoitika pasex iyo. Munogona kuwirana neboys muri kunze uko kuti inini handibhadhare mari yakadaro My kubaby. father. Handikuona. Mushandisira vanhu mushonga imimi. Hatishandise mushonga. Because producer dari is 3000 here. Also, Anenge achikuda ano producer which type of music? Hey. Aiwa, mumwe wacho akamborekodhera Japris. Right, wagwan and welcome. My name is DJ Sparks. Ndosta langu la kuberekwa tiri panapa patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mumativi mana ose enyika yeZimbabwe. Ndafunga muri kuziva mazuva tikufamba nekastatement yekuti a lot is going on and chishuwo chedu kati ishuwira yangu kuti zvese zviri kuitika even zvinenge zvichiitika patinenge tisiri zvofanira kunge zvive pachena. If you think the night is blind and you are wrong, of course. Ndambonzo statement ochitaurwa naWinkid. Saka musoro nhasi ndine hanzvadzi yangu yandinayo panapa ida timbotaurawo 1 2 3 zvinenge zvichiitika mumastreets umo, kuma-avenues. You know, kuma-avenues itori imwe industry yakatosimba iriko koko. So nhasi ndine hanzvadzi yangu yandinayo panapa ida timbotiudze some of zvinhu zviri kuitika mumastreets. Ndemi zvize Mushe muri sei DJ Sparks? kuri sei kwamabva mabuda nepapi apa? Aiwa, ndabuda nekumba asi ndine kubasa. Well, I believe kuti a lot is going on. Zvakawanda zviri kuitika zvinenge zvichiitika mumastreets umu. But tisati tasvika panyaya yedu yatoda kuti taura nezvayo, tichambotanga nekumboziva more about mashandiro aunoita ekuti makapinda ndichamupinda musoro mangu andika handisi manazi zvangu asi nhasi ndichambopinda mbijana kubasa kwavo. Makatanga izvi zvechihule rini? I think ndakatanga 2022. 2022. Yes. Ndepi situation yanga masangana nayo kuti muzoti no ndakumbopinda mastreets ndimbotengese mudziyo wandakapiwa namusiki? Okay. I think zvinosanganika nazvo zvinenge zvakawanda. Sorry, ndinoita kakutaura mutare kuti mukwanisa maybe vanogotadza wanzwisisa chimanyika. Alright, no problem. Yeah. Saka I think zvinosanganikwa nazvo mulife zvinoita sei zvinosiyana-siyana. Alright. So ndingangoti ndakafirwa nemaperenzi and then ndakasiyirwa vana namai vangu and then ini wacho ndine mwana. And then mabackground anoita sei anosiyana kwatinobva. Sometimes unogonobva kune background iri poor zvekuti haukwanisi kuti kuraramawo life iri nani. So I think pandakasiyirwa vana namai vangu 2013. Alright. Pakashaya mai vangu. Ndine mabrothers nemasister vari mumashure mangu. Alright. So ndakatoona kuti ndikwanise kuraramisa mabrothers nemasister, I think the best way ndakatozogara pasi ndikaona kuti ndiri kufanira kutoshinga kuti ndiitewo zviri kuita vamwe vana. Zvanga zvisiri easy kwandiri. Alright. Makatanga kuzviita mune makore mangani zvekupinda mumastreets muchitengesa muviri? I think 2022. 2022. Yes. Alright. So situation yakakupinzai 2022 mamune makore mangani? Inini ndiri 93. 93. Yes. Saka 2022. Alright. Hatozongokalkulata tega kumana. Yeah. 29 ndingani? Yeah, 29. Ndopa mukapinda mustreets? Yes. Alright. Situation yanga yekuti ati mupinde mustreets ndeyekuti imimi mamasara nevabere, mamasara nevana maifana muchiendesa kuchikoro. Yes. Saka makazvitangira kwaMutare here kana kuti makazvitangira muno muHarare? No, ndakatozvitangira kwaMutare. Alright. Yeah. Saka chii chakazokubvisai kwaMutare muchiuya muno muHarare? Ndingonzwa DJ Sparks kuti kune chinonzi maavenues. Ndo kune vasikana vanopisa kumaavenues and then ndiko kune mari.
saka ndaingozvitarisa sometimes ndichiti izvoni ndingaqualify here kuenda kumaavenues. And then takaenda kwatakaendawo somewhere tichienda kunotengesa mwiri. And then Alright. ndakasangana nemwe musikana aibva kwarari kunoko, ndokubva nditi handei kumaavenues. Ndikatomboramba ndikati izvoni zvozobuda here ndongonzwa kuti kune vasikana vari klasi, zvikanzi iwo utori klasi handei. Ndo muriro wandakaita kuharare. Alright. Saka mauya kuharare maprizes akafanana nekwamutare here kana kuti maprizes ekuno kuharare chinzi kuna vasikana vanopisa anenge ari naniwo? Amaprizes ekwamutare nekuharare zvakasiyana. Alright. Kuno anenge ari pamusoro mbijana? Kuno atori pamusoro kwete mbijana. Alright. But kwamutare maipiwa mari? Ndingangoti kwamutare short time yainzi izvo ni $5. Alright. Yeah. Night yainzi 20. the 20. Yeah. Yeah. And then kunoku kumaavenues short time 10-15, then night 4 to 50. 4. Yes. Kunokumeka mari. Right. You know the reason why ndati no, let's sit down and talk andikuona. Yes. Ndayatsonzwisa kuti chinosvika pakuti munhu azosvike pakuti no, ndakuda kupinda mustreets chimbori chii. Saka hapana here zvimwe zvinhu zvamakambotryawo kuita like tore mwe haso, you know, indakuona sina kuvhara kumeso. I know kuti utori musikana akasvika. Alright. Hakuna here zvimwe zvinhu zvakaitryawo kuitawo kuti usapinde mustreet? Yeah, ndakambotrayota zvimwe zvakasiyana siyana, but nhasi handisi kukwanisa kuzvibuditsa cause vanhu vanozonyumwa kuti ndiani. But zvamakatraya zvakaramba kuita here? Zvinonyatsondifambira like sezvazviri kuita izvezvi. Right. Tiri pakuti pari pasina kuhodha kana kuti pari pasina No, mari dzacho unongoziva mari yekutambira kupera kwemwedzi DJ Sparks. Nemari yandinowana like kana kuti mari yandaiwana kupera kwemwedzi imari ndogona kushanda kwanhasi. Pakashata. Right. Handikudzwisisa. Right. Saka manje pamune muchizodecide ongo mari inenge ichidiwa, but paunozodecide kuti ndoda kupinda mustreet nditengese muviri wangu, hamutyewo here zvinhu zvakaita sezvirwere zvepabonde? Ndinenge unototya DJ Sparks, but hapana zvekuita sei zvekuita. Unotombotanga usina kujaira, but you end up waita sei wangojaira. Paunoenda unotongodzidziswa zvinoitwa so kusvika waita sei wajaira. Right. Kune vandodzidzisa Anenge akurekruta anokudzidzisa. Right. Pane munhu anokurekruta anokuudza kuti mumastreets munonzweya. Right. Saka tomboti hamuna here vamunosanganawo varume vanokuisai pamuedzo zvekuti vanokuofai mari woti ngatirare tisina kuprotect? Vakawandisa, especially kumaavenues. Muno muHarare. Kwamutare zviri nani? Zviri nani. Saka munoita sei? It all depends. Vamwe vanoriska, zvinosiyana nemunhu. Vamwe vari kuriska. Zvinongosiyana nekuti iwe uri kuda here kana kuti hausi kuita sei, hausi kuda. Cause kumaavenues kana ukanzi raw sex inotangira pa 400. 400 US. Yes. Iwe wakatombopinda dhiri racho? Yeah, I think ndakariita ka1, but munhu andakaita naye handikwanisa kutaura cause ipublic figure. 4. Munhu ane mukurumbira? Munhu ane mukurumbira anotozikanwa Zimbabwe. Artist? Yeah, ndi-journalist. Right. Ngatisataurei mazita. Yeah, hatifanira kutaura mazita. My fellow brethren, hamuri kuona this one. Ndiwe here iwewe? Saka akabudisa 400? Yeah, zvakaitika ndezvekuti I think it was kupera kutanga kwaJanuary. And this other guy akangosvika. So I think handingachataura patinomira. Akangosvika takamira ndobva ndidedza opposite side. Kwaive nevamwe vasikana anongoziva kuti vasikana vanogonomira this side and this side pakati. Saka ndobva ndidedza ndobva ndaenda. Ndasvika ikoko akangonditi get in.
And then ndapinda mota yakarova ndokubva enda another road, next road. Tasati tapedza kutaura akazongondibvunza handizvo zvinobvumirwa. Akazongondibvunza akati ko nyoro imari handiti. And then that time zvinhu zvaiva zvakatondomera ndombokunyepera DJ Sparks. And then ndakapretenda senge ndisiri kuita sei ndisiri kutoida handiri kuona. Then ndakamuti no handiite izvozvo. So akanditi offer price. And then ndakamuti ndikuda 400. Ndokubva asoti pepe handina 400 ndiri kupa 350. Then takabva tangoenda kulodge. Ndatanga ndapiwa mari yangu dhiu rikaitika akasvika akazondidropa. Saka pa 300 apa anenge aingoda ngoro hake zve1 round here kana kuti ingori 1 round 400 yes 1 round ye Rosex. Mana musatambe nemari kudaro Zvekwamwari. Bozi 350 unoona kuti ngorora mukadzika. Zvekwamwari. Unoona mukadzi akati ndapadhende wakatakakurova ro every day. Yeah. Zvekwamwari vari kuona nemari dzacho. Mari yetsautaura hasiri wemumaketi. Aiwa. I have it on reliable. No. On Iwo reliable. neakoka. Hazviita kuti ndiburitse masei vanhu. No, mazvita usabuditse. No, inzwa. Vanouya malawsuit akasimba chete. Ndo zvandikutaura kuti hazviite handife ndakabuditsa kozi meneyo ndagara ndotoda kuti idzoke. Alright, but what I can say inini ndiri kuti ka irate remhene unoziva mbinga handiti ine zvimwe zvinhu zvainoita kuda kungodai handiti but rate reraw randoziva ini $100. Ayo $100 hakuna. Serious? Hakuna chero dai zvichinzi izvezvi ndafonera timu rese rekumavenues. Yeah. Munhu musvinu asingarwari haabvumi 100. Which means munhu anorwara anongotambira even half yebhuru. A lot is going on. This time the Sparks akadzoreka. Alright. So iwewe kana tora 350. Yes. Mune zvamunomboitawo here pautano wise kuti muzombomhanya kunotestwa kuona kuti munhu yauya angati bho here kana kuti zvatinoita zvakasiyana siyana. Sometimes ndogona ndisandawirirana nemunhu setata madhisi ndogona ndingatesta nei handiti abati inzwa testana ndogona kuti ngatesta nei Sparks. And then kana ndisina maoptions akawanda. Kana ndisina inini wacho ndogona kunga ndiri paprep. Alright. Handikunzwisisa. Isusu tinotogara tiri paprep. Tinoenda kune iye inonzi sesha iye inotirapa mahara vasikana vemastreets. Yes. Saka alright wambobatsirawo vamwe ipapo. Vasikana vemastreets vane kwavanorapwa mahara kwokuti ukasvika uchiti inini ndinobuda nemastreets munorapwa mahara. Ya unotosvika uchipiwa card then wotoregister. Then paunongoenda pese chero ukanzi wabata chirwere chepabonde. Vana mbuya vanogona ngokutuka but vachiita sei vachikubatsira. Yeah, a lot is going on. Sa ukunditi wewe itori organization ndozikana ndokupai motoregister motozikana saka ndowana ndozvati no kumavenues tine mahure mangani tine pfambi ngani. Yeah, vanotoziva kuti maavenues ine mahure akawanda sei akauya pano akaregister inonzi sesha. Oh. No, guys, alright, it's fine. Getimbokonde nenyaya yedu. Alright, so kana mchinge maregister koko munorapwa mahara mupiwa mishonga mapiritsi. Saka munomboenda here ndopanga question yangu kuti munonotestwa woona kuti zvakamira sei. Ya totogara tichienda tinotestwa. Alright. Right. Iwe wakavhara kumeso. Hapana kukuona. So iwe after maita dhireni iroro. Wakaonekwa usina chirwere. Ndakaonekwa ndisina. But wakambozvifunga here kuti kuna vamwe vanhu maybe vanenge vari nemushonga vanozokuti ngatiraite sizve kuti istraight but zvinhu zvemushonga. Mishonga like marituals. Exactly. Zvimarituals zviriko DJ Sparks kumavenues. Zvakatowandisa. Kutone mhene dzinotenderera dzitorine sometimes even nyoka unogona kutoibuditsirwa. Alright. Chinotyisa chawakasangana nacho kuona kuti ichi chiri related kuma rituals chii chawakamboona. Okay.
ndine imwe nyaya yakaitika muna November last year. Like ndakaenda pane imwe imba kuMandara. Ndakataura nemwe mufesi kuMandara. Mufesi ane mari. And then tasvika pamba pacho mufesi akandiudza before akati bebe kuda mari night. Ndikamuti izvo ndikuda 50. Ndobva ati it's okay handei. So tiri muroad akandiudza akati bebe don't worry hanzi ndinogara nemwana wangu. But anonyatsa airatidza kuhwandisa zvinhu zvakaita sei zvakawanda. Takusvika pagedhi akati ndakanganwa kuudza ndogara namama futi. But don't worry it's okay. Then patakasvika pagedhi Sparks ndakashamisika kuona imba yamunoti yaginimbi yekudomboshawa haisiri imba yaihombeya. Makamba kuende kwaginimbi kwacho? Ndiri kuziva. Alright. And then ndaenda muMandara ndakatoshamisika kuti muMandara mune imba yakadaro. Ndakaenda muMandara then ndapinda mumba ndakatovhunduka even neproperty yandakaona mumba. So unonyatsoona kuti mune gold original, mune Gucci original. Iye inovhundutsa kwete zvekuti zviri normal. And then takatoenda bedroom zvakanaka. Mufesi ndokubva atoti ndoda kufreshena up ndokupa chikafu here. Ndikati it's okay. Andipa chikafu tadya apedza kugeza mufesi akabva angotanga. Akaita senge akupenga like but akandiudza before kuti pane zvanhu zvinomboitika mulife mangu usazoshamisiki pataienda. And then ndakangozvishingisa sekuti unenge uchida mari. Tamukati akangotanga kusimuka zvikanzi they want to kill me. Airatidza kuti pane something chiri kuitika pamba pavo. Mai vake vaitovepo but mai vacho it seems like vanotoziva zvinoitika pamba ipapo. Haarari anenge achingosuweta achiita sei. Ndakatombofunga kuti maybe madrugs kaini. Ndakatoona madrugs acho amaita kupi mufesi haasi madrugs. Indotonzwisisa zvinhu zvekuti kana munhu akarova madrugs ndinonyatsonzwisisa. Saka akazoti ndakuda kubuda makuseni cause akarara ndipa mari. Ndokubva nditi ndakarara ndichitya handidi kunyepa. Usiku hwacho ihwohwo sanda kubuda akatora makeys akapinda mune imwe room yaive isina malights. Ndokubva nditi baby ndikuda kuvhura trunk iri ndoda kunzwisisa ndoda kuona kuti zviri safe here pane zviri kuitika. I think anga ine trunk ranga riri mune imwe room. Ndokubva ati uya undilaitire trunk iro ndoda kurivhura. Ndopandakamuti no I can't. But haana kukwanisa kuti andimanikidze. Akangondiudza akati ndikuda kuti ulaite chitrunk ndoda kuvhura ndokuona kuti zvinhu zvangu zviri sei. And then ndakaramba ndikati handikwanisi ndokubva ati it's okay. So kwakazongochena achiita kakupenga kuratidza kuti ari kushandiswa pane zvikuitika but ipapo handidi kunyepa Sparks ndakarohwa nehana. Ndakazongobuda ndichibva ikoko ndichizokwira lift ndichidzoka mutauni kuti ndiende kumba but iyoyo nyaya handimboikangana. Hapana zvakakuita? Hapana zvakandiita zvake but ndanga ndisiri stable mubrain zvimwe zvezvi. Alright. Ko pamune muri kumaAvenues hapana here munhu bwetsenya dzatinonzwa. Hapana here munhu anouya achinyatsoti wangu ini ndine chinhu changu choda kuyamwiswa kana kuti chinhu changu choda ndingodayo kana kuti ndinoda kurara newe but ndangoti ungodyawo sikarudzi yangu. Zvinoratidza kuti no hazvisi zvekunakirwa izvo. Zvazvemushonga zvawakambosanganawo nazvo. Inini ndingati handisati ndambosangana nezvenyoka izvi but zvakasangana nevamwe. Ini handisati ndamboziva sei ndambosangana. Then zvekudya zvauri kutaura zvitori normal part of the sex. Tori neprice yayo. Alright. Chimondodzowo maprice ekudya asiri ekuita. Okay. I think raw blowjob. Yatoti blowjob ndokudya. I think raw blowjob inoita $25. Then condom blowjob inoita 15. Ko why zviita sezvinodhura kudarika iro bonde racho pacharo? Cause blowjob ine risk Sparks. Ine risk marisk akawanda like ine thrush unogona kutora thrush kana waita ningirikini kana waita raw blowjob. And then kana condom yacho unogona kuputikirwa necondom ukaita futi uchiita nemuromo. Yeah, uchiita nemuromo unogona kuita maronda machena anobuda mukanwa. Yeah, but wait, chimondodzawo iwewe zvawakambosangana nazvo zvirwerewo zvepabonde zvawakasangana nazvo kana kuti zvawakasangana nazvo kuburikidza nekudya kana kuti kuita? Haizvizvi ndichiri safe.
izvezvi inini ndichiri safe. Kana ndichazosangana nazvo I think ndichazoita sei, ndichazosangana nazvo, but for now ndiri safe. Alright, nyangwe ma-STI. No, handiri safe. Ndotoita make sure cause ndinotopfekedza kana taakuita madeals acho ndichinyatsocheka kuona kuti zvaita here. Hausotamboputikirwa? Handisati. Right, but nezvimweni zvaminazvo izvi pakaya munhu anooffer dhiri rekuti ngatimboactei, mungarambira sikana? Kuacta porno akatombouya makaita sei? but inini ndikangoti vakandijoinisa group, handiti vandijoinisa group vakati tirifanoita online chichichi tiisa mavidzi tichiacta porno, hatibudise mafaces edu. But ini ndakazvikona handimbodi kana unyepa, ndakabva ndangoita exit group. But variko vanhu vari kuzviita. Alright. Ko mariskis amunosanganawo nawo ndeapi? Mariski amunochiona kuti ano kana atombonditsanangurire because usiku urefu nezvipi zvimwewo maybe zvandisina kubvunza but anova iwo mariski kana kuti matambudziko amunosanganawo nawo mukuita basa renyu? Mariski atinawo ndiwo akatowanda. Like unogona kutorwa nemunhu wokuti shati kuenda kuBorodebrook handiti kunaiti, then masvika ikoko munhu iyeye anogona kunge asitori pachokwadi atono zvaim yake yainayo. Vamwe vanenge vachida kutochekeresa wasikana kutouraya chaiko. Mumwe anenge asingadanga achida kutoita rafu yekutorara nemusikana beginya asina kana protected sex, then omudropa ikoko kwaanenge amuita sei, kwaanenge amusiya. Saka and then mamwe ndoti chi I think for now ndizvozvo. Alright, but iwewo pakanzi paita munhu ane mari, handiti munhu ane mari ada kukupawo kana start yekuita something, unokwanisa here kuti usiye basa rako iri uitewo something? Unosiya kana wapiwa mari zveSparks mumaoko, haungoudzwe nyaya. But pakauya munhu ada kukubatsira, ada kuti usiye izvi, unokwanisa here kusiya? Ndokwanisa kusiya, kozi kuenda kurodhi kwandinoita hakuzi kufarira kuenda kurodhi. Kozi hakuna munhu anombofarira kuenda kunomira. Ndinonzwa vanhu vakawanda vachijaja vachiti zvononyepa vasikana vatone mhepo vanofarira kumira. Hakuna munhu anombofarira kusiya mubhedha wake achinorara kustreet. I think anenge atori maproblems ari kutisimudza kuti tiendeko, kuti tine vana, tine mhuri yekutarisa, apa hatina kana source of income yatinayo, saka unozongoshingirira kuenda kupi? Kurodhi. Alright. Alright. Ndakumbobvunzawo kuti pawakabata mari yakawanda iwewe after waita zvinhu izvi wakabata mari? Yeah, I think ndongoti last summit, handichatauri mazita. Last summit ndakatorwa ndikaenda kuRainbow Towers yekupedzisira nemunhu anozivikanwa. Mari yandakapiwa ndakaenda ikoko, ndakaendeswa nemumwewo munhu wekugovernment. Ndikaendeswa ikoko ndikasvika ndikaona munhu uye, and then takangotandara tikaenda kuBorodeo, tikadzoka tikasikanirwa mafoni, tikapinda paRainbow Towers tikarara. Takarara kuma12 ndikamuka kumaaround 4. Mari yandakapiwa it was 800. Yeah, makakesha. Alright, but alright, chapadzoka. Alright, pa 800. Alright, saka imi per night unoona kuita mari on an average day kati normal day remaavenue? Okay, madays anosiyana Sparks. Rimwe mari zvainoita mumavenues haiite everyday, but ndoda kuudza kuti mahure kumavenues mazhinji acho vanobata mari, but handingati tinoibata everyday zvekubva Monday kusvika Friday. Sometimes unotombooma ukatoenda ne30 kumba, zvotombooma ukaenda ne20, but kana zvichinyatsofaya tisingaise manaiti uchiisa mashort time, because short time yedu is 15, kana munhu achema 10 kameno kuzodzikawo pa10 zvozongosiyana nemunhu, but inini average kana kuine mari ndogonoenda kana ne90 100 kumba pazuva. Aufa wanarukesha mana? Amavenues anokesha. Wanarukesha? Alright, saka alright. Bozo kuna chizo nikana kukadhako ndo ne20 kana ndo ne20. Alright, but
iwewe andika ukapinda streets uda kuti mbobate pawambotera pepe ndinonzwa vanhu vazhinji vachiti zvoni ane mhepo vane mhepo vasikana ava vane mhepo andika ubva wati no haisi mhepo inyaya yekuomerwa andika but iwewe uine mari yekuti maybe bozi tarisana vanhu vazhinji makambani mayo anoenda mabasa mazhinji havasi kutombobata mari $100 pazuva oti pangwikiyo kana wabata $90 $100 which means una kungoita ukati maybe 300 nema20 nema30 vaya nechi you can start something even musi wakapiwa wakapiwa inonzi chi wakapiwa 800 wakambofunga here kumbostart something chekuti uitewo so that unosiya zvinhu yes ndakafunga ini nditori neshopu mutown yes ishopu yechi ndotengesa ladies way alright oti mari kutobhalansa ikoko zvitoti kutotenderera but still kuti uchisiya ukauchagoni aiwa ndinosiya pane level randiroda cause ndakabva kuivhura saka ndinenge ndine level randinodawo ndikasvikawo apa ndoita sei ndosiya zvekuti nyaya dzetisingatauri sometimes kana titori kuroad unototaura kuti veduwe inini kuya kuno kwandichaite sei handichada inyaya yechi yesituation but munotombodzora nawe here mutombodzidzisana here zvimwe kana kuti pana here wamunotomboziva imi vakabuda mumastreets wakatobuda zvishuwa vakawandisa vasina kutozombobvira vadzoka vasina kuzombobvira vadzoka alright so unowo maplans ekumbobudawo here mumastikati iwewo kuti no imimi ini ndine maplans ekusiya since ndakavhura something I think this year harifanopera ndichirimo right but I wish you the best I wish you the best I wish you the best alright ndinombo uchinchi chinondishamisa ndika ndinoona kuti muma-avenues mune mine vanhu vanenge varimo sometimes ndirimwe dhena ambopfuura naiko ndakaona vanhu vachitiza achikuti polisi takakuona uchipfuura oyo alright pane ndandakapfuura naimo zveshuwa hazvitopena munguva yakareba hauna kana 5 days exactly ndakapfuura naipo then ndakaona pachinzi polisi then chichine chimboitika polisi inenge ichikudzingira ichibvumidzwe here zvinhu izvi ende kana zvisingabvumidzwe wai kuchizenge kuine organization inokurapai mahara zvinombaitsofamba sei ipapa I think ndo pane imwe nyaya hombesa yatatarisana nayo dambudziko ratatarisana naro kumavenues izvezvi taita dambudziko repolisi I think yakatonzwisisa kutora mari dzevasikana kustreet ndo zvandiri kuona cause Sparks ndikakuudza kuti polisi inouya even ire pa5 avenue handiti youya inenge ichida mari kuvasikana havabvumi mari dzisina basa sometimes 10 kana zvatomisisa 5 handiti pamusikana vachipedza polisi yekuna 4th iri kuuya futi vachipedza zirori remangongongo rinenge richiita sei richiuya izvo hazvina basa izvo tinenge tichiti tiri pabasa ivo vari pabasa rani ravo but at the same time chimwe chinhu chanyanya kurwadza maavenues ese zvekuti dai ndichikwanisa kana ndifonere vasikana vese vari kumaavenues vavacomplaina nekuda kwepolisi like wavapa mari kudaro isusu tozva kuti tinenge taita inonzi obstruction handiti ndo yavanotisungira handiti its okay and then tagura mari ndinoshamisika vachizobudisa mboma vachirova vasikana pamusikana agura mari handizivi kuti zvinofamba sei vanotoshinga mupurisa wechirume anobata mboma achifugurwa kumagaro kurova musikana magaro saka wedha mabhadhara kana muna kubhadhara munongorohwa chete wedha wabhadhara kana kuti unotoharaswa izvezvi recently patone nyaya yakatoitika kwandiri ndisingaise vanhu mukati recently like ndingangoti 2 days ago polisi yakauya rori remangongongo then takatiza vatanohwanda so ina handina kuenda kwanga kuina vasikana wakanda bhosi patinotiza togonotiza tiri zvekuma100 handiti mumasizimaanosvika aiwa kubva kuna 3rd kusvika kuna samura vasikana wakawanda vanongonotosvika kana zve500 kumavenues kuno vasikana bakashata alright saka ini ndakatiza
nekamwe kamusikana but anohwanda. Saka mupurisa pawakadzika murori wakauya tsvaga pese panohwandika. Ndokubva wationa. Zvikanzi imi budai ipapo kana musingadi budisai chi mari. Then ndakabva ndaita sei? Vandangoti chef isi asati ane mari asati ambokechwa asati ane mari. Ndaitowanyebera. And then ndaona kuti vakashinga ndikati tingapedzerwa time tichizoendeswa kupi kuCentral. Regei tingobudisa mama ndavhomora mari $10 muwallet. Ndobva ndatotuma kamusikana kangu ndikati chienda unoita sei unowapa sinzi uriwo uri kudhuze. Vakadzika bva kanowapa. Achinovapa chef wakabva wati izvoni chigara ipapo musabude. Takagara ipapo pakasvika mumwe mupurisa. Mupurisa uya ndokubva ati izvoni makagarira chii panapa budai muende kurori. Tikati aiwa tagura mari. Zvikanzi hande munotiradza mupurisa wamaita sei wamagura kozi wanga wakawandisa. Vatati hande tinokuratidza tichienda ikoko titsvaga chef waye. Zvikanzi maybe wadzokera kurori. Takudzokera kurori kuti vanga watotisa makafs inini musikana uyoyo. Pakauya vamwe chef wakauya. Yakandirwadza nyaya iyoyo Sparks. Apa ini ndakafuratira ndakatarisa kurori chef wakabva mumashure uko. Ndokubva kuti hey! Mwana akatsvukira mwana akanaka uyu ndobva wandimbundira nekumashure. Uri kuona? Vandimbundira paya. Ini ndakaisa makafsi ndiri kufamba nemumwe. Madam waiwe nawo mupurisa wakabva watanga kumupopotera wakati izvoni. Koneyo chii chinoitika kuti uri kuchiva chii? Uri kuchiva wasungwa. Ndo zvinhu zvandisingaite sei? Ndo zvinhu zvandisingadi izvo. Zvikanzi but kuti chokwadi mwana akaipawo. Handingoona. Vapedza kuda pakauya vamwe chef zvikanzi ndeupi wacho haagwa. Ndeupi ambundirwa nachef. Wakabva budisa mboma wabva watanga kutondirowa. Vandovabvunza kuti ko munondirowerei ndini ndahaga chef here kana ndi chef waita sei? Vandihaga. Wabva watanga kuti ukatotaurisa tinotoenda newe ndikati no. Zvekuti Sparks nanhasi ndotombofunga kuti dai yanga iri mhosva kana vachidaka. Vakandisunga kana vari kuti obstruction ndakaita. Vakaenda neni kana ichinzi inovharirwa for gore. Vakandivharira gore rese ndozobuda. And then ini ndiri kutofunga kutosungisa mupurisa iye. Ndinomuziva? Yes, ndinomuziva. Mupurisa wokuCentral. Alright. Ndo zvimwe zvamunosangana nazvo mumasti. Bochoitika ndechekuti panotaurwa nyaya idzi andika. Pachitaurwa nyaya dzekunzi tinotora ma800 tinotora ma500 vamwe vanawo vanenge vachiona zvirongwa zvakaita seizvizvi vanogona kuda kuchiva kuda kuyawo then vanofanira kuzoziva futi ma1 arichi ariko futi so that kuna vanga vada kufunga kutanga kuuya vanobva vaona chii kuti vazive kuti no akuendwe kunoita sei kunopisa but iwe unokwanisa here kupa advice musikana inini advice ari kutambudzika ari musituation yanga uri iwewe unokwanisa after waona zvawakaona unokwanisa kupa advice musikana kuti no wakaomerwa shamwari uya kustreet? Inini handikwanise kupa advice because ndoziva kuti its hard zvinhu zvatinoita izvi. Izvi hazvisiri zvekuti inini ndakaona kuti for nowadays kwakuitika zvinhu zvakawanda kwasiyana nekudhara. Kunoitika zvinhu zvakawanda unotora mwana womunhu womudza kuti uya usangana neproblem kana kutourayiwa kana kutoitwa sei. So inini nyaya yandiri kuda kutry kuonesa vasikana vari kufunga kuti vachauya kana kuti vachaita sei. Unouya kana uine situation but handingati zviri right. Alright. Yes. And hazvisi easy. And hazvisi easy kuzviita. Alright, but still nhasi wakavharako kumeso but hama dzinotopinda mastreets maybe cousin iri chichi hama dzako dzinokutiwo chii dzinokutorawo sei paunenge uchinzwa kuti panosanganawo mastreets vanozviziva here even atangira pekuti hama dzako dzozvizivawo here kuti unoita basa iri? Inini hama dzangu hadzizvizivi dzese. Maybe handizozivi pamwe vanhu vane kakuita sei kakufungira but hama dzangu hadzizi but at the same time futi inini Sparks kuri kunzi ndaonekwa nehama Sparks ini ndorarama life yangu kana pandinotambura hapana anombondibatsira totangira ipapo. Alright. Makatojamuka zvekutoti makatobvisa hama pachiraundi chacho makati no aiwa ini ndorarama life yangu. Alright. Ko hanzvadzi dzako nemuninanina wako wawaichengeta kuita topinda mustreet vakura seizvezvo? Handingataure maeji vanhu vanozofungira. Asi vabvawo eji yakati vachiri wekutanga ndakamusiyirwa last born ndakasiyirwa ine 8 years. Now I'm 21.
Alright, komusikana. But pesa apa ndanga ndaita zvechi ndakazotanga zvandaingokiyakiyawo basa chichi. Musikana akatororwa. Alright. But maresponsibility ako akaita mashoma. So far wasara ne1 mumwe akarorwa akaenda. Then maybe nemwana wako 1 ndini. Akaita mashoma unokwanisa kuchibuda kati auchakwanisa kubuda life yawo atozviexpose mairi yakutokunakidza. No, ndagara ndiri kutobuda Sparks. Alright. Uri kubuda. Ndikubuda this end ndatobuda cause ndakaenda nekuda kwekuti nema situation saka kana ndane business handicharamba ndichiita sei ndichienda ndakufocusa nebusiness because ndinoenda unoholda na Durban ku Messina Joburg. Alright. Ndozvongota hembe. Yeah. Yeah, muri Zimbabwe ndo zviri kuitika mumastreets. A lot is going on. Saka ngoti tingoziva zviri kuitika mumastreets between vasikana nezvavanosangana nazvo, matambudziko vanosangana nazvo nezvavanovarambidzawo kuti vanga vari mumastreets. But unonzwisisawo here kuti mhosva yekubatwa tomboti zvaitika zvinoitika mumastreets maybe nepolice maybe munogona kupanana mari kana moita sese kuregedza kubatwa. Wakambobatwa here zvekuenda mukati iwewe? Tonzi no, hatisi kuda takungoti pamakore wagara muyo wotobatwa endiswa kana kumapurisa chaiko. Kutoenda like kujeri kumasales. Yeah, kumasales takatoenda. Right. Mhosva yenyu inenge chinzi ndechi uyezve munozoibuda sei? Wakaibuda sei iwewe? It's like policy zvairungoita haibudisi mhosva unonzi obstruction handiti, but paunoenda ivo vanongoda mari handikuona. Saka isusu chichemo chedu izisi sevasikana kumavenues, ini ndakamirira vasikana vese kana 500 kumavenues. Chichemo chedu izvezvi ndechekuti izvoni polisi tachitokumbira kuti kana taipawo kamari ngaisasati harasi. Imagine uri kurohwa nemunhu watambidza $20 kana $10 okurohwa futi nemboma pamusoro pazvo kumagaro. And kana ukati handina mari mapurisa anotopinza ruoko mumabhura akusecha. Zvorova kuti mapurisa acho ndiwo vakutoti harasa, ndiwo vakutotibira. Yeah, a lot is going on. A lot is going on. Alright, nanchida kuti alright munin'ina wako akura izvezvo. Yeah. Akaroorwa. Anozviziva here kuti ndo matsvagira nda mari ndo makurira wake? Hapana munhu anotomboziva, even mwana wangu, even vese. Hapana. Hazvina manoziva izvo? Hapana. Hauna munhu wakambosangana nayewo muchiraundi? Muchiraundi handina munhu wandakambosangana naye. Ya makatrena. Handina munhu wandakambosangana naye. Alright. Alright, but vanhu vari kumwa here mapiritsi mumavenues? Like waunozivewo hama dzako, shamwari dzako dzinenge dzichirwara vanozombomwa here mapiritsi kana kuti vanongangoti no kusiri kufa ndekufa ndakatopiwa nemumwe munhu ndoda kupowa? That culture yekunzwirana tsitsi irimo here mumavenue mastreets umu kana kuti ingori nyaya yekuti ngatiurei tife? Aiwa, izvozvo hakuna. Wagona wandibvunza that question because ndanga ndichada kuzouya kwairi. Vasikana, handingati vasikana kumavenues hakuna vanorwara. Variko vanoita sei vanorwara, but chandoda kuudza ndechekuti vasikana vazhinji vekumastreets vazhinji vacho havarwari. Munhu ari kuchechi anotorwara, munhu wekustreet asingarwari. Omuti alright, but vanorwara vacho nyaya idzi munodzinzwa mukatandara henyu muchiita sese munodzinzwa mune here vanomwa here mapiritsi? Vanonwa. Knowledge iriko here? Vane dzidziso here inoyatsofamba inovasindikidza kuti wakomana imwe yemapiritsi aya? Vanotoonwa bosi pawaenda kusesha uko haungorapwe kausina kutestwa. Alright. Unotombotanga waita sei watestwa then wakuzora. So vana mbuya vanenge variko vanoita sei vanotokuudza kuti matablets anofanira kuita sei kumwiwa. Alright. Yeah. Saka vari kunwa. Vari kunwa. Alright, ndakutora zvinhu zvitimbozvise spiritual. Yeah. Bijana. Alright, kokuendawo kuchechi, munomboendawo kuchechi, munombotaurwa nyaya dzekuchechi kana muchinge muri papa kuti mwari wakanaka wakomana. Dziri kwere nyaya idzi? Tinototaura mwari wakanaka, even pandotobva kumba Sparks ndikapfeka ndikadai ndogona kutopfugama mubedroom ndonamata mwari ndakubuda, handisida kusangana nembavha, handisida kuita sei. I know kuti ndiri kukutadzirai, but inyaya ichi
yemasituations but chintonditungamirira pane zvandiri kuita sei pane zvandiri kuita tinotonamata. Alright. So hamutyo here kuti shoko rinotaura kuti maybe kune gehena muchazonotsva muchazoenda sei. Hamundiseyi kuti ndikujaja zvangu kana ndikubva ndaeba ndikuti kuti dzinomboyo here pfungwa idzodzo kuti no after this life kune imwe life ichazonoraramwa ndofanira kuzoenda kudenga. Dzinomboyo here mupfungwa dzenyu kana kuti izvi nyaya idzi hadzitombo Dzinotouya mupfungwa dzedu but hatina option. Dzinotouya mupfungwa but situation kana nzara yakakurowa ka hauzvifunge zvese. Alright. Right. Ndikungobvunza kuti ndiyatsotry kunzwisisa more about mafambiro achanenge achiita zvinhu zvacho. Right. Another question angada ndikubvunze maybe setoended I think tagara panapa for a long time. Ndida kubvunza nyaya dzemushonga. Hapana kubatirana here mushonga kugadzirana kuti mumwe azodiwe aenda kun'anga yakati mumwe achiti ndimanjuzu anozoenda kumvura anozodayo nyaya dzidzodzo dzakamirwa sei? Nyaya dzemushonga dziriko. Kazhinji nyaya dzemushonga vasikana vanotobata mushonga wakawanda. Sometimes haabate mushonga kuti iye aite mari. Anogona kubata mushonga omira pasaidhi nemunhu, kumira pasaidhi nevanhu. Vanhu ivo anovatsimbirira zvekuti havaendi kana aripo. The very day raanenge asipo vanhu vanotanga kutengwa. Ndomubatiro unoitwa mushonga unenge iri yekutsimbirirana. Yekutsipika. Tsipika munhu. Kutsipika munhu titone watoziva kuti ningi ukamira pasaidhi pake hauendi. Ningi ukaita so. Anenge akakutsipika. Anenge akakutsipika. Zigo mukuinzwera hanzi tsipikwa mumastreets umu baba. Unenge wakatsipikwa. Then there's this issue yatatambura nayo. Alright. Like handizive zvangu kuti izvezvi ndambotaura saidhi revarume vanouyawo kuzotikecha handisi kutaura yemazita enyu kana ndikuita sei. But unonzwa murume anouya achitaura kuti hey baby zviri sei ndanichidawo anal sex iriko. Ichiri kurekodha munokwenda yeah. Alright, anawo ndeyekuisa kusim 2. Kusim 2. Saka unonzwa sometimes kuti munhu ari normal mubrain dzake here kana kuti unonzwa price yaanenge achitaura paanawo yacho kuti inenge isingaiti. But madhiri acho akadaro ariko here tisingambotauri ariko anawo ndoito nemari. Hey. Anawo ine mari as about 3,000 paanawo kana uri virgin. Oh. Zvekuti ndakatombosangana nayo. Like handichataura. No, ngatifambe shoma. Alright, kune netwa nekusim 2. Andika. So kusim 2 kutori nyaya dzevirginity of tikoko. Yeah. 3,000. 3,000 kana uri virgin. Pana unoziva akambopiwa 3,000. Akatopiwa yakawanda kudarika ipapo. Zvinongosiyana watorwa nani. Zvelive sizvimushonga kana zvichii? Hauzozive kuti mushonga here kana kuti. Right. Iwo chimbotodzawo your experience about using that sim 2. Inini ndingati Sparks handisandamboishandisa zvakaitika ndezvekuti ndakambodhuma noone mumwe futi. Ndikati i-celebrity futi handikwanisi kutaura. Hey, amaceleb anokuda ndini. Handikwanisi kutaura takaendawo night and then akasvika ndokubva handiita sei ndobva handichinjira. Ndobva ati baby ngatiite anal sex. Offer price ndiri kupa 3,000. So ini kutaura chokwadi Sparks. Samuzimbabwe muno tine maceleb ari muno manotobata mari yekuti angona kuoffer 3,000 padhiriri. Yeah, Sparks vanhu vanotikecha kumavenues maceleb ndiwo akawanda. Uyu ndiartist here, ndijournalist here, ndiani uyu? Uyu ndiproducer. Wemusic. Producer atone 3,000. Ndiproducer. Vanhu varambira ndovarambira maproducer anobata 3,000 otada kumbotry. Sparks hauzivi zvinoitika pasex iyo. Munogona kuwirana neboys muri kunze uko kuti inini handibhadhare mari yakadaro kubebi. Handikuona. Mushandisira vanhu mushonga imimi. Hatishandise mushonga. Because producer adare ize 3,000. Anenge achikuda ka anoproducer which type of music? Hey. Aiwa, mumwe wacho akamborekodhera Japraise.
Hayi Lord. mumwe wacho akamborekorodhera aiwa iye mari anayo sha Zvokubudisa mari 3,000 pa anayo one night. haasiri I think iko kwajapreza wakutoziva kuti ndiani hanzi iye mari anayo mari anayo wakutoziva darokwanisa mari anayo cause Ane that capacity. ipapo takatoenda inonzi chiri mubelvedere Eastland Hotel mari anayo Ameno. Ngatisataurei mazita. mazita hatichataura Mazita. cause isusu hatode kuti bhende dzedu dziexposed cause ndo dzinotipawo mari. Right. So iwewe hausitamboishandisa uchichakaitika that night naproducer. Naproducer takatadza kuwirirana just because ini ndanisa ndaita sei ndinotongotya nanhasi handizivi kuti chii chinoitika ndinotongotya like pani paunofunga kuti nemaindira ndoita kuteliti ndichirwadziwa kwazoti chimwe chinhu chopinda pamashure ndo zvandongofunga saka ndakamurambira vatazongoita madhills atatu awirirana pekutanga. Also up to now uchiri virgin. Yeah, I'm virgin. Asandazviita. Ko vamwe vanoshare experience yavo sei vanoti chii chinoitika. Vamwe vanotosheya pandakataura nyaya iyo ndakadzoka isusu manje zvatinoita ndezvekuti mhene ikakudeidza ukaenda akakuudza zvimwe zviri weird kana akakuudza zvinhu zvinoitika unogona kudzoka uchitosheya chii nevamwe vako kuti sha mhene iyi bhozi mhene tautodziziva kunzi uyu ndewe mari yakati uyu ndewe mari yakati uyu anotendera mustreet haabuda kana apinda mustreet hatite mari zvese takutoziva. Wai kana apinda mustreet muchiti hamite mari anenge achiita sei anongosvika ngofamboona kungotenderera kune munhu anotenderera achibvunza mavhinzi short time imari asi mudzama kuti akati anomira pa short time imari takutoziva vamwe vacho togona kutoramba kutoenda pamota pake. Vamwe vacho futi handingatauri mumwe ndikangoda kupa example but handisi kutaura zvita munhu atori wekumusoro mwana yeye anongoona zvake anosvika akatanga kutenderera vanhu vanotozoti nhasi hatina mari hatina mari ezini kuti angashandisa mushonga here handitozivi kuti chii chinoitika naye. Ngatifambe ilolo kuri kuti iwewe panogona kufamba munhu anorova chiraundi haana munhu wakecha angofamba chete hakusisina mwanhu vachauyawo vachida kukecha like vanouya but zvinenge zvailolowa mari yamaifanira kuita iye haisiriyo bcause iye anotendera munhu iye anotenderera kubva kana na7 maybe anogona kuzototora bhebhi kana lese ku24 achingotenderera. Ama zviri kuitika izvo zviriko yeah pakashata. Zviriko. A lot is going on zveshuwa. Yeah, a lot is going on there. Zviriko zviri kuitika. Anzi a lot is going on usatsinzinye pakurarama. Yeah. Zviriko. All right. I think in my question anga ndinawo andire zvandinoziyawo zvandakambonzwa about zvinoitika mumastreets ndapedza kubvunza. Pane zvimwewo here zvaunofungidza kuti no izvi zviri kuitika mumastreets Sparks but hauna kuzvibvunza. Pane issue yausina kubvunza yemagunduru. All right. Magunduru kumavenues. Titone magunduru atotoziva kuti kana anogona kutofamba zvezvo taifunga kuti polisi sezvo painouya ichinhingirika ichitorawo mari kwatiri ichaprevendawo ichisungawo futi magunduru because vanogona kuuya kuti nhasi tati tiri kuda $1 pamusikana wese magunduru apa anenge vaine banga vaine chii vanongoti tati tiri kuda $1 pamusikana kana kutadza kuti hapamirwi parodha handiti and isusu parodhi chimwe chinhu hatitowanzoenda nemafoni parodhi patinosvika tinosiya mafoni ese kubhesi vane marooms vanosiya kupi kumarooms wari kubhesi inzvimbo yamunenge muchiti makawana murume muenda naye ipapo ya titori nebhesi redu rinobhadharwa $1 panight no pashort time rekuti kana wana munhu short time unongosvika wabhadhara $1 woita madeals ako and then vasingade bhesi iroro vanoenda kuloji kana kuti kumahotels but tambonzosera zvebhesi pabhesi apa ko makasvika inzvimbo yakaita sei irumu chii inenge room here ingoni nzvimbo yamune makangoungana mese yekuti angona achitapo here handingaso ipapo handisoda kunyatsobuditsa kuti zvakamira sei but ibhesi rekuti munhu musikana akangowana pane makawanda mekushandira andiri kuona like mune kana ndingangoti maplaces ekuti munogona kutongoti mumwe ari mumwe ari but handitaura kuti nzvimbo ipi usatara kunzvimbo but ndikuti inini munokwanisa kupinda kana sort of muroom one akaita ngeinoyi ndototi iwe uri apa papo then another sister wari apa vamwe vari apa nemunhu wari pa munhu wavo
ndio zvinhu zvakaita structure dzacho here kana kuti panozikanwa kunzi murumu umu muna nhengi apedza obudawo mumwe opindawo ndezvekuti murumu umu muna nhengi opedzawo mumwe opedzawo opindawo kana kuti totobvunza kuti wakupedza here because chimwe chinhu chaunofanira kuziva Sparks uko isusu tinotozivana nemazita munhu wese ngobvunza nai nhingi wapedza here waita so here nai Kim wapedza here asi mazita munoshandisa mastreets ndo enyu here kati mazita emastreets maura anonyeba mazita Sparks alright amutauro zita rako muchihure amutauro zita ko ukavhura hombe unozoti kune mahure ari kuvhura hombe like wangotorwa enda kunaiti but intaura chokwadi ka pane mahure ari kuvhura hombe vamwe vacho vakazosungwa zvavakatsvawo nemazita munhu anoenda otokunyepera ndonzi nhingi ndogara kwakati munhu anongobuda nebriefcase remari andikona anonge abirwa ati anonge achiita zvinhu alright anyway ndikuti zvonini nandika mazita munonyepera nandika hakuna zita but ndikuti nini pane time yekuti no short time inofanira tanguva yakadai kana kuti munhu paanenge aneterawo ipapo aiwa munhu hauti pawanetera rei ratodamba refu hakuna zvakadaro kupa maprizes hapana short time poita damba refu iripoti kozi zvinoitika ndizvo ndikabvumiraniwo kuti short time uri kupa 15 kana kuti ora iri wachema wati une 10 haufaniri kupedza kusvitsa tingangoti kudarika 15 minutes uripo ukangopedza ndakutokuwedzeresa mari kana visingaite ndakutosimuka ndopfeka ndoenda so it's something like $1 a minute I think so but asi ariko anonge ari wakapawa anogona kurova kana damba refu unoziva zoti yei vatoriko then kune vamwe vatone problem yekuti izvoni anditozivi vamwe vanotouya zvinhu zvavo zvisingatosimuki samunozvita seizvozvo like vakawanda vacho ndozvautori saka indomudza kuti inini handingaite madeals ekuti iwo wabhadhara $10 ndeye short time uchandipa imwe mari yekuti ndiite romance kutoitwa romance ine mari yayo handiti short time sexy ingori sexy chete a lot is going on alright ngatombotaura price yeromance inenge yakamira seka it's like tiri kuti isusu zvangosiyana nemunhu kana kuti musi wacho uri kudawo mari zvakaita se inini zvangu at the same time ndikati munhu short time ndikati 15 mari idzi kutobuda idzi mari idzi ma15 machizobuda ka bosi pane pandoona kuti ini ndingaita variko futi vanoitawo futi ma5 handingarambi kuti havako variko vanoriska vanoita chi ma5 saka ini pombi hauzoti izvozvo aina handisi kuita izvozvo uri pombi aina handiti ini ndotopisawo mavhenzi 4 alright so romance inenge yakamira sei romance like unogona kungochaja $5 kana munhu atozotiwo hana unogona kungodzi rega ndichikuisira chi $4 kana pondo apondo aizoita pondo imari yekuti mheni yakadarika nemota kana kuti unozoti kune vamwe vakomana vanodarika wakawanda wanda ndo avo vakazhizhinji vacho vanenge vasina kana sendi vaya vanogona kufara rimwe zuva ndakanzi izvoni mufesi akangomisa mota zvake andidarika pano nekoko ndokubva anditi abva adzoka achimhanya asiya mota kanzi pepi ndiri kungodawo zvangu hagi chete imari ndikamuti $3 pepa handina $3 ndine 2 ndikati okay uya ndikuhagi watomuhaga $2 inenge yabuda kungohaga munhu usimuka uenda tine mawika brethren wasana ngoda kana hagi kana hagi mumwe anogona kuti malipsi ako ari neti chichi ndiri kungodawo chikisi wotomudza kuti kisi $5 then wotongoti ipapo bosi ukatinyara unogona kungoita dhiri rako vanhu vakatotarisa vanhu havana basa nazvo kuzoona wazviita sei vazvijaira alright sachimwe chinobhadhariswa chii chimwe like chatinobhadharisa kunze kungoti wauya ndombohagi ndombokisi ndomuta rume anondita rume nzinoita zvipi zvimwewo zvino chimwe chatinoita mari nacho imasaji masaji inotangira pa30 kuenda kumberi but vanonyanyowaitwa masaji kazhinji usi kunyanyowedzeredzere no zvinosiyana kane munhu kuti uri kuita sei
Oh. Sparks kana wakasheka kumavenues ndo paunochaja mari dzakadhakwa. Kana usina kusheka una. Kana usina kusheka unotaura zvaunoda unonyengererwa nemota dzinomira. Unonyengererwa. Ini ndiri kutaura zvandinoita kozi pane imwe ndingangoti pane imwe situation yandandisina kukuudza yemamwe mawhites handingazotaura kuti vanogara kupi. Vakambonditora. Ndobva vanditi tiri kuda masaji. Then vandati masaji uri 1 here zvikanzi ehe kwakwatiwo kuma11 12 waipa usiku. Zvikanzi saka tiri kuenda kumba kwedu. Ndikati alright handei. And then taenda handoziva kuti magay vari 2. Alright. Yeah. And then ndakatosvika ndikaita masaji kune mumwe wacho. Then pandaita masaji akanditi izvoni ndinoda kuti undiite inonzi finger fucking. Like uise chigunwe chako. And I think kana wakati asanzwara yangu yakatobviswa. Asi marisend. Marisend zvaizvezvi. Ndepi nzwara yakabviswa? Ndakatoibvisa neo iroro. So ndakatoribvisa ndobva ndatotanga kumuita chifinger fucking ndopfeka condom muruoko. Vandangomuita. So I was surprised kuona mumwe wacho vachiuya. Vakazondiudza tasvika vakati uri kutiita masaji tiri setiri so tiri kupa 60. Ndikati it's okay. Mumwe wacho akabva atoya. The more yandandichiita finger fucking kune mumwe wacho. Uyo akatanga zvekushinyirira pamusoro zvezve. I think isaini yavanopanana. Vari tu mumwe wacho akabva atoya ubva watotanga kutoita anal sex. Ndakatarisa. Yeah, I understand. Yeah. It's okay. It's fine. Panasi, Zimbabwe. A lot is going on. Panasi. I think Panasi. Panasi paita. Panasi is fine because hey, a lot is going on and shuro yangu ekuti vanhu vazive zvinenge vichiitika mastreets and everything, but some of the things zvikuitika zvinotyisa, zvinosurprise, zvinokatyamadza, zvinoshamisa. Chero isu zvimwe zvatotombosangana nazvo Sparks. Unogona kumirirwa nemota anotaura zvimwe zvausati wakambonzwa. Like kuti ndiri kuda kuitwa so. Like ndoda kuti usimudze ruoko rwako kuti ndoda kupfanya this ngirikini yako iyi. Ndakabata ngirikini yangu ndotoproduce. Anzwa Ndakambosangana nomwe mufesi akanditi ini handonzwa kuti akataura chii neEnglish. Handonzwisisa kuti akati so hauzomboratidze kuti haunonzwisisa kuti ati chii. Ndokubva anditi izvoni handei bhesi. Chabva tatenda uloji zvakanaka. So tasvika ikoko akanditi simudza gumbo rako iri. Uise paheadboard paipai. Ndaisa paheadboard zvikanzi ndenichida kudzvanya tsapfu yako iyi. Ndakailaita. Kulaita netorch. Achiidzvanya. Anzi ndoda tsapfu tsvuku here. Ndachida kuidzvanya kure. Kana ndaidzvanya ndendakabata chinhu changu. Antongoproducer zvakadaro. Nekubata tsapfu iyo. So zvimwe zvinhu zvinotoshamisa zvandakambosangana nazvo. Yeah. Aitoita nesimba zvezvo kuti abata chinhu chakanoita nesimba. Ndati munhu iye haurwadziwe zvikanzi handitomborwadzi unokwanisa kutondibatsira zvandiri kuita. Ndatomubatsira ndichitobata ndichitodidi. So akati itisa bhebhi nyatsoitisa. Zvezvo ndakati naye zvandichakukuwadza. Yeah. I'm all right. It's okay, my sister. Yeah. And I'm very happy to host you, Panama. Tadzidza zvinhu zvakawanda. I'm sure kuti as much as usingade kuzikanwa ndiwani, as much as usingade kuti vanhu vazorecognize kuti ndiwe upi wacho. Hapana zvatingade kuti usiye kana namba kana chii. But I'm very happy kuti wakwanisa kuuya panapa ukataura information yezviri kuitika. And sometimes they don't want kunzwa reality inenge ichiitika paground. Uyezve vanhu vazhinji havadi kuti muuye panapa muexpose some of the things zviri kuitika mumastreets. But I'm happy kuti iwo wakwanisa kuuya panapa kuti utaure zvinhu zviri kuitika so that kana pachinge painewo zvinokwanisa kuitikawo kana vanhu vachikwanisa kunamatira kuti some of zvinhu zvichiitika, because I believe kuti it's not normal. Some of the things zvambochitaura it's normal. It's something chiri spiritual, something chiri kuti maybe saka muchiko here masatanist. Tinotya but hatina option. But nyaya iri kunyanya kutotibata zvakanyanya izvezvizvi kuti dai vanhu vagona kutibatsira
kana kuti dai polisi yatinzwa. Polisi kana chingoda mari kwatiri, handiti idhiu riri kuitika tese toda kurarama muZimbabwe, handiti polisi ngaingo uye yotora mari isingaharasi vasikana. Because everyday izvezvi nhasi ndiri kuenda kumavenues, polisi na9 inenge yatotanga. Nhasi kutoenda izvezvi. Nhasi ndichitobva muno ndakutoenda kumavenues. Polisi inenge yatotanga na9 kusvika, I think kusvika kana izvezvi nhasi itori Saturday vanosvika na4 vachitenderera. Vachibata vasikana, vachivaharasa, kana ukati handina mari unosechwa mabra. So tiri kuti isusu polisi zvatichazopedzisira taita kutaura chokwadi zvinhu zvinotibata nekuti mari iyi Sparks yatinowana tinoiwana sometimes nemuseredzero. Nemusana kudya chinhu chemunhu sometimes isina kutogezwa zvinoitika. Zvakusiyana nekuti washingirira here kana kuti hauna. Munhu anogona kutosiya kumba kusina kana gasi, kumba kwakaoma vana vasina chekudya, munhu otongoshingira. Polisi yosvika futi yotora futi mari yacho. And atora mari yacho akuharasa futi musikana uya omurova nemboma pamusoro pazvo. Musikana waatorera mari. Saka tachikumbira kuti polisi kana ichikwanisa kuti vachikwanisa kana zviri kunetsa kuti ndakamirira vasikana vese. Polisi ngaingotisungei. Toenda kukoti. Voregedza kutitorera mari dzedu. Yeah, I'm sure the police vari kukunzwai. But I do believe that this podcast is one of my biggest podcasts in Zimbabwe, and I believe that one of my vazhinji vanoona my police station, my teacher, my doctor, and everyone ari muZimbabwe. I believe kuti vanoona my podcast edu. I'm sure that maybe muchasangana nehelp yekuti mubatsirike pane zvamukusangana nazvo, kuti ma situation enyu nemaitiro enyu abatsirike. Then ndikuzo understand futi mimi kuti zvamuri kuita is not right. Zvidiyo futi polisi ningezera se ichito basa rayo imi muchitochi basa renyu. But still, thank you my sister for coming. Mwari vakuitire zvakanaka. I wish you the best kuti one day uzosiye. One day ndichazosiya, and pandinosiya I think ndo pandichauya ndakavhura face yangu ndonyatsotaura. Yeah, ndotoshuvirawo zuva iroro rekuti pauchasiya. Because right now nditori nepage Sparks. Vana vatozivi kuti ndo madeals. Ndotoita malive vanhu vachitouya. But handiti malive ndakashama, nditunenge nditori innocent. But mune muri mumastreets. Ndenge ndiri. Ini ndiri mumwe vandoona mastreets vanotofarawo paTikTok ndichitombomu then one day ndasangana yamastreets. I think this munoda kumbonzwa musikana kumavenues achitaurawo pafoni. Hello, ndiri papodcast taura zvamuri kusangana nazvo kumavenues. Regai ndifona. Kozi vari kutotry kufona, kozi vari kuziva kuti ndauya kupi. Waya kunoko. Waya kuzorepresenta. Vese vari kuziva. Kuzorepresenta. Asi fona maybe fona yakadzima. Ngatimumirire court mbonzwe. Yeah, anenge ari kutry kufona. Alright. Right, muri Zimbabwe ndo zviri kuitika mumastreets. And vanhu vazhinji vatachida kuti kuvaudze zvinenge zvichiitika vagare vari up to date. Vagare vachiziya. Hello, tiri papodcast, usataure zita rako. Ndoda kuti utsanangure zviri kuitika kumavenues zviri kukubata nezvauri kusangana nazvo. Tiri papodcast. Kukunetsera chinhwani everyday polisi inouya vachititorera mari vachitirova. Alright, ndo chete zvamusangana nazvo. Hello, takateerera. Taurako muchitorwa mari muchirohwa. vanonyipota hanzira kuzokuendesai kunonzi kucentral, toda kuendesai kucentral. Apa vanenge okay, zvinotangira like vanouya chetiri kumavensi takamira nditi wouya wosvika woti hanzi pindai murori. Vachipinda murori vanenge vachitirova vapedza kutirova woti enda nemucentral tamurodzi onzi utsai $20 utsai mari yakati izvezvo musare panapa. Alright, ndozvamukusangana nazvo. Alright, kondai my sister, ndokumira kumbobvunza ndezvipi zvawakambosanganawo nazvo zvimwewo zvinotyisawo beside police and everything, zvimwewo zvakangoitawo sezvinotyisa zvinovhundutsawo like kuwana nomushongawo, pana wakambosangana naye? So far ndasangana nawo.
Alright. Mm. Alright, but podcast inoonekwa nanhu vakawanda vasikana vezera vanonga vachimbofungawo kuuya nemaideas ekuti vamboendawo mustreets vachiita vakaomerwa. Ungapo here anyone advice yekuti auye mustreet? Ndingambomupe advice yakadaro. Why? Because zvinorwadza. It's not easy. It's not easy because imagine unongouya na5 kana 6 o'clock kusvika na12 wozoonawo kana ka$10 and then ka$10 kako maybe police yachikutorera futi at the end of the day auchinawana mari yebhasi yekuenda kumba, so sad. And unogona sangana nemaincident amamushitara ekuti unogona kuona munhu ane mushonga, unogona kuita sei, unogona kurobwa, unogona kutorwa mafoni, so that's not easy. Alright, ndokumbira ungotipo kasamari kana kadikidikiwo kashort story kuti chii chakazoita kuti uzopedzisira wapita mustreet? Yeah, kasamari kangu, it's like my situation was tough, like ndamitiswa and then tavata babe mwana ngozi waramba mimba and then waramba nhombe yangu ndashaya kuti ndoita sei, and then vanaidzokera kumba kwamaparents dad wangu akashayika when I was 2 years old, and then mama wangu akarora kunother marriage, warora kunother marriage, so stepfather vatifarire havadi vana kuti vana ngavaende kumusha kwavo, sort of like that, and then handisina other option, vanangotega and let me do this. Alright, saka iwe wakangotanga kupinda mastreet uri muHarare munomu here kana kuti unemwe nzvimbo yanga umbori? Munomu ndakatangira munomu. Munomu. Alright, iri bo ndingobvunze because ndingazokuwanzire ma-questions wakazoti hey but still thank you very much nekutaurawo nesu. Alright, muri Zimbabwe ndisisi varimo mumastreets imomo vachitaurawo zvimwe zvari kusangana nazvo mumastreets. Anyway, thanks muri Zimbabwe for watching, thanks for supporting. Ramai muchingosubscribe, ramai muchingolikewo mavideos edu atinouya nawo panapa tichingokwigira zvakasiyana-siyana because I believe kuti a lot is going on. Saka zvimwe zvacho zviri kuitika zvamusingazivi kuti zviri kuitika tichange tichiuya nazvo panapa tichikupai. With that, we are out.